Rapa muzvine ropa simba. Saka china kugona kupfekedzwa ndokukona kupfekedza mwana washiwa Akachena. Nhasi ndakuita sei tiripo pano tichiita plastering. Handidi kureva nhema sezvarambotaura zviyaro kuti pambokwana 4 am nhasi rambomutswa na 4 am ini kunzi handei kubasa first time kandi hopa dzangu asati dzauya handisi kuti sei kuti dzaindepi. Saka apa ndakuda kuchindawo kunochinja nguo yangu nekumbogeza because since 4 am zvitina tazozviwana tataita challenge yezvitina saka zvazonge zvakwanisa kudi kuunganidziwa. Totenda jecha pitsendi tatakurirwawo nakanzera vatuma ngoro 2 dzikava dzikaita offload tozvitendewo zvakare. Saka toya kunoku jecha takange taorder munhu wacho tinoda kuzama kuti ndigadzise kuti anga achiuya nejecha pano kuitira zvinhu zvedu zvinge zvichifamba zvakanaka. Touya pano toya kuna VaPongo taridza VaPongo sitata taridza nonzi mutsakunanzva kunonzi kuita sei uku pulaki seriko kunonzi kuita sei Plaster. kunonzi kupulasita. Tasaone ruoko ruchifamba tarisaone iwe icho cheka mazodei tasaone pachiiswa zvimvura kuita kuda ziya ndasingazi kuti mvura inokuda ziya mvura yakataura yega ikati ndakwana icho iwe right VaPongo udzo tipeitiwe zvaitika ka musamataura VaPongo tifambe neni ukukuku handimona zvaitika apa ivhu riyaretea kuti rotse mukaroita segambobvisoeti yangu handione usu hwangu moona apa plakita dzaapapa kuti ivhu redu ritangoita sei kutsemuka richasei saka ndo zvandaibvunza bhudhi vangu vakafamba vakaenda kumusha kuti ko zvozofamba sei because ndaiona mitswe iyi uye inini plastering yangu yandaiexpect yanga iri wandaigara ndichikuudzai kuti kune mukomana ndikamboshanda naye kuchiredzi mukomana waiplasta zvandaida saka ndo zvandaichiexpect saka ndaona zvasiyana and I became concerned kuti saka zvozodi hazvikwatanuki hazvita sei ndopatikazvipa maripoti kuna baba kuti ini baba ini plastering ini handinobvisisi saka ndopa makazouyawo tinozvitenda saka ini ndakubvunzai the same thing handida kuti nyangwe zvikadida unokuonewo kuti ruoko rwangadi saka ndangoti saka imi kudai mozodi tinditsanangurai VaPongo kuti stage iyi ndeyekuti mozoendapa mauraitinzwe takakunama dhaka redu handiti mushure mekunge tichirinama tichiramba tichienda nekenda rosara richitsemuka apo neapo mbichana tozodzoka mushure mekunge pasvava zvokuratidza kuti pasvava toenda totora strategy tocheka mushure mekupedza kucheka tobva tatora mvura nemaudheni tohudhena kuvhara macracks ayaya topedza izvozvo tomwaya mvura toskima. Saka ndikubate ipapo munoriisa momborimira type yekunoku ivhu rachoni momborisiya rakadera kuti ritese kunyatsa kutsemukira zvanoita zvaroda mozoriteera muchihudhena kucheka mapedza kucheka ndo uku sei zvakaitwa apa panongoti pangosarira kudai watiti asi apa pamachekerera so mapedza kuchekerera saizvozvo modii tochiteera tichimwaya mvura tichihandei kusaidi kwama muchimwaya kumutisadze because zvinhu zveni zvabuda zvandada kwete kuti kukubigai but ndochokwadi zvabuda zvandandichite maexpectations yayo chaiwo andandichidawo nyangwe ndikaita imba yangu I would prefer to have zvinhu zvakakwenenzverwa pamunzobata here saka ndinochidawo kunyasobataridza apa munoona ndo zvanei nchidawo kuti plastering ngainge yakatsvedza kudai ndo zvanei nchida personally site chimbotiradzai muchiita tione VaPongo kuti izosvika pakutedzerera tobva tazofura anoflotizve zvakare todi tochidana takuskimawo tobva paita seizvizvi zvaratidza zvadii
Zvali zvanaka manje. Kureva kuti proportion yenyu yesemende inenge yakanaka nejecha renyu. VaPongo, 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 ichi. VaPongo, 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 icho. VaPongo, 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 zvakati zvakaoma hazvo. Mugotambira VaPongo. Kutamba iko zvinhu zvatichanyatsogola takura manje. Zvokwadi. Asi panguva yacho yakare kumashure kuti tichivakomana. Maitamba nzvimbo dzii? Taimboti vana macheso vakatirizwa. Kodze kumusha dzechinyakare nedzipi dzamunoziva? Dzekudhara nzvimbo dzechinyakare. Makambohwa mumwainzani aimba ichiri musalala wanditorera jinda rangu mumzee. Umuhwirisha kumashure uko akare. Musalala wanditorera jinda rangu, musalala wanditorera jinda rangu. Wanditorera jinda rangu. Icho wanditorera jinda rangu, musalala wanditorera jinda, musalala wanditorera, musalala wanditorera jinda rangu, musalala wanditorera jinda, musalala wanditorera jinda rangu. Wanditorera jinda rangu, musalala wanditorera jinda rangu. Wanditorera jinda rangu, musalala wanditorera. Icho apa mbuya tinoda kuti tikugadzirire imba inenge ichinaka zvine handiti imi mozaina muchinokorobha zvakanyatsonaka tanyatsokugadzirira imba inyu zvakanaka handiti kuti zvinogadzirisa zvichagadzirisiwa zvavasingakwanisiwa kugadzirisa haisi mhosva yavo but for the meantime vanombotibatsira nemamistakes mamwe acho nongopesa zvaa zvakasara saka rinova ibasa saka nhasamba mashandisa mabheke mangana isimende yakasiyiwa mushure makunge vachiriti navaretire vakangosiya kashamisa izvizvi saka kusiya vakashamisa izvizvi kunoita kuti inenge ichiexpire mbichana asi zvisinei tichange tichizozvishandisa pakundovaka nokuita sei isi tichashandisa 20 back pazuva ranhasi awo masaga akangosiyiwa akangoshamisa vaviri saka yasinokwanisa hayo kuvaka pakundovakisa tichange tichishandisa ikoko angaisha because inenge itori losi iri rihafu rese yange isina kupera ko vakavhurire imwe chete yapera saka inenge yatova 3 quarters yakakwana saka patichazombotora quotation ndinoti mabheki edasa asi ariko ani mambopinda mukatora nhasi mukati marumu matano mapinda asi achirimo anokwana ako kuvaka nekuita maslows zvoita aiwa kosa rakapuwa quotation ye50 pazvese unless ruoko rwenyu rwazosiyana aupa kuti musevero unosiyana iripo ikambontora medheni jokoro ndaitaura rera guys kuti takatenga jokoro kwamutape rakavhurika uchita basa redu joko renyu iri munouchirawo kaita basa unoudza mutapi zvakanaka kuti mutapi nokuti ukati uchireka nevari kuhara kuti mutapi wakavhoswa mutapi wakavhundutsirwa aiwa ndinotendwa wasei makapinga kuti kwechikora naone kwamakataura kunonzi kwakapfupika ke ndafunga kuti pamwe kwa enerchazi manakira rakaita uko ndakatotora kubuda mutoro ndine mushopu saka ndo joko renyu taridzosera aiwa tinotenda thank you nekuchibatsira but mazita ndaita achazodhonzwa manayo ayarapo mutapi dambuna makamira pamberi pemombe anoda mombe iri mombe ndoda mombe yakakura kusvika apa ndopedzerana nayo modhonza saka manje kasi munhu mukuru ndani vana vakaenzana nemi kasika nekuti vakumana vona iwepo wiri akaenzana nemi serious wiri anoenzana nemi wili yamuinzanise panapa wiri mbavamuinzana chikupa ndotora hai aiwa haita mena ake pati paage hakuna paage ndi pahaiti kuinzana plus mana tiri pamba ka tiri pamba nditika tiri pamba tikapinda pada akada tengesa momba nditika atengesi doko
Uri. Mishonga yakakura. Samuti Saka ukaona mombe nokura zereka inokasira kutengeswa. kuna ngakadero. Hanje kuzvitina saka pata kunoenda kuzvitina kunotadza kuti kune papa nezvita zvachoni. Basa ro koza munhu mari utatotenga jeke. Ndingatopera. Ne amuno namba iri mumbozama kufonera mufesu weroni. Mazuva. Ezi nazo but phone yangu ndio isina munhu ndisi yangu. Asine airtime. Ndio samuto. Kunda sabu. Tukuita anje Bona focus. Yeah, Mai.